Passion Java odedzera kuti I'm thinking of Holy Trina and Kim. Hi guys, welcome to our channel TFFIRS TV. Nyaya iripo ndeyekuti muchidimbu ari kureva kuti I'm thinking of Holy 10 and Kim. As you all know guys, kuti Passion Java na Holy 10 they are not in good books, because last time akatomboita rimwe dis achinyora achiimba kuti 302. Saka guys ndo nyaya iripo, anyora pa Facebook pake nyaya yekuti I'm thinking about Holy Trina and Kim, asi vanhu havana kufara nazvo. Vakawanda vamudza kuti iwe sei uchiita kunge uri kurwadziwa na Holy 10, because Holy 10 nhasi anga ine bhebhi rake vabuda vaita se vari kuhotera vachinakirwa vachidyisana zvekudya, mapictures anga achicirculata pasocial media. Saka vanhu vanenge vari kuti anenge arwadziwa nokuti aona kuti Holy 10 nebhebhi rake vari murudo. Saka ndo zvanga achiudzwa kuti siyana nevana vadiki iwewe, siyana naleader of youth. Leader of youth vanenge vanokuremera each and every time. Kana ukashaya zvokutaura unochitotaura nezvaHoly 10. Sei uchirwadziwa? Asi unoda mukadzi wake here? Asi unoda musikana waHoly 10 here? Chii chiri kumbonyatso kukurwadza? Ndo zvataurwa nevanhu. Vamwe vadedzera kuti the day pauchadyirwa mukadzi wako iye unoti kana uchifamba uchiita makampeni eZANU-PF unodedzera kuti ndine mukadzi akanaka, ndine mukadzi akanaka. Paachadyiwa ndo pauchaona kuti wakapusa hauna kungwara. Asi vamwe vauya vakadedzera kuti iwewe Passion Java, iwewe by birth Panganai, wanga uchidyiwa nani naSomizi vachireva semugaga. Mese munomuziva ndewe kuSouth Africa. Most of the time vanhu vanoti ngochana, I don't know. Ndo zvataurwa nevanhu zvikanzi wanga uchidyiwa. Musakangano guys kuti recently Passion Java akabuda naSomizi vachionesana chichi mapictures akacirculata pasocial media. Saka vanhu vanga vaidedzera kuti iwewe unodyiwa naSomizi. Saka iwewe kana kuri kuti unodyiwa kana kuti ndiwe unomudya tinei nazvo, asi siyana nani na leader of youth vamboenjoya youth hwavo. Iwewe last time wakadya DJ Towers, zvinezvi ukadya somugaga, zvinezvi wauda kudya Holy 10. Siyana naye Holy 10. Holy 10 haite neizvozvo. Holy 10 nebhebhi rake ranopengesana naro. Ndo zvataurwa nevanhu. Saka ndo nyaya iripo guys. I don't know kuti munoti kudi, asi vamwe vanhu vadedzera kuti iwewe naHoly 10 munenge munozivana. Why is it unenge uri kuita uri kumaketa Holy 10? Saka ndo nyaya iripo guys. I don't know kuti munoti kudi. Sei Passion Java achisikira achingonetsana naHoly 10. Holy 10 haana basa naye, asi iye anosikira achingomunetsa achiita kunge anoda musikana wake. Ndo zvataurwa nevamwe vanhu vati why uchiita kunge unoda bhebhi raHoly 10? Dzikama mhani uri fake prophet. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.